Genesis chapter 6, Mavambo chapter 6. Zvino vanhu vakati votanga kuwanda panyika, vachiberekerwa vanasikana, vanakomana vaMwari vakaona vakunda vavanhu kuti vakanaka, vakazvisarudzira pakati pavo vavakada kuti kuva vakadzi vavo. Ipapo Jehovha akati, Mweya wangu haungarambi uchigara mumunhu nokusingaperi, zvaari nyamawo hake. Naizvozvo mazuva ake achava makore ane mazana namakumi maviri. Panguva iyo kwakanga kuna vanhu varefu kwazvo panyika. Napashurewo kana vanakomana vaMwari vakapinda kuvanhu, vanasikana vevanhu, ivo vakavaberekera vana. Ndizvo vaiva vanhu vane simba vakare, vakanga vakakurumbira. Zvino Jehovha wakaona kuti kuipa kwavanhu kwakanga kuri kukuru panyika, nendangariro dzokufunga kwemweya yavo dzakanga dzaipa bedzi nguva dzose. Jehovha akazvidemba pamusoro pokuita kwake vanhu panyika, akava neshungu pamwoyo wake. Jehovha akati, Ndichaparadza vanhu vandakasika ndivabvise panyika, vanhu nemhuka, nezvinokambaira neshiri dzomudenga, nokuti Ndiri kudemba kuti ndakazviita. Asi Noa akawana tsitsi pamberi paJehovha. Marudzi aNoa ndiwo, Noa akanga ari munhu akarurama, asina mhosva mumarudzi ake. Noa wakafamba naMwari. Noa akabereka vanakomana vatatu vaiti Shemu, Hamu naJafeti. Nyika yakanga yakaora pamberi paMwari, nyika yakanga izere nokumanikidzana. Mwari akaona nyika kuti yakaora, nokuti vanhu vose vakanga vaodza mufambiro wavo panyika. Ipapo Mwari vakati kuna Noa, Kupera kwavanhu vose kwasvika pamberi pangu, nokuti vakazadza nyika nokumanikidzana. Tarira, ndichavauraya pamwe chete newe. Uzviitire areka nomuturikwa, uite makamuri muareka, uinamire nechomukati nechokunze nenamo. Unofanira kuita kudai, Kureba kweareka ngakuve makubhiti ana 300, nokufara kwayo makubhiti 50, nokukwirira kwayo makubhiti 30. Usiye buri paareka, uripedze kana kwasara kubhiti rimwe kubva kumusoro nomusuo weareka uise pamusuo wayo. Uise ine dzimba nhatu, mutsara wokutanga nowechipiri nowechitatu. Tarira, ini ndinouyisa panyika mvura zhinji kuti iparadze zvipenyu zvose zvino mweya mupenyu pasi pedenga, zvose zviri panyika zvichafa. Asi ndichaita sungano yangu newe, unofanirwa kupinda maari, iwe navanakomana vako nomukadzi wako navakadzi vavanakomana vako pamwe chete newe. Napazvipenyu zvose zvenyama uise muareka zviviri zviviri zvamarudzi ose, kuti zvirarame pamwe chete newe, ngazvive mikono nehadzi, shiri namarudzi adzo, nezvipfuwo namarudzi azvo, nezvinokambaira pasi zvose namarudzi azvo, zvichauya kwauri zviviri zviviri zvamarudzi ose, kuti zviraramiswe. Iwe utore marudzi ose ezvokudya zvose zvinodyiwa, wozviunganidzira kwauri, kuti zvive zvokudya zvako nezvazvo. Noa akaita saizvozvo, sezvakarayirwa naMwari, akaita zvose saizvozvo.